Ndichikutambirai zvekare pano pahadzirare 263 vanhu vachaya ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzirare 263 kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingoona panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Vadikani mumastreets esocial media moita hondo dzemaprofita, moita mutauro pamusoro pemaprofita. After Prophet Makandiwa vaposta vabuda mastreets esocial media vachitaura kuti musi weSunday kana kune munhu anozviti anoprofita even n'anga inoti inoona nezvemushonga, ndaiuye kuchechi kwangu ende achafembera kuti muhomwe mangu munei, ndiri kumupa 1 million cash US ende ndakatadza kumupa unondisungisa. Zvisinei, pasho njavha akabva buda mastreets esocial media vichinzi Prophet ndikuya nechirema changu ikoko chakafamba nokupai 10 million. Vanhu apa pavari kuratidzana masimba. Wicknell Chivhayo akabva apindira mastreets esocial media zvikanzi Prophet ndakauya nemufana wangu wekumasowe ukoko anokuratidzai zvirimo muhomwe menyu, asi takaverenga magwaro emubhaibheri raMwari zvinonzi tisaratidzane masimba panyaya dzezvechiprofita kana kuita nyaya dzezvenjuga zvamurida kuita zvekuti munhu afembere zviri muhomwe. Hatite izvozvo. Ndinokumbira kuti zvalofuka comment section. Zvisinei ndine video raProphet Miracle Paul. Prophet Miracle Paul vabuda vachiti unogona kutorwa chipo chako chekuprofita, chipo chaMwari, unotsipikwa nemunhu iyeye unobva usingachaprofite kana muchida kuratidzana masimba. Ndombudiro wangu itawo Prophet Miracle Paul vachitaura. Video raProphet Miracle Paul rakati kurei, asi ndinoda kutaura zvalofuka comment section pamusoro pevideo ravaMiracle Paul. Kuti Prophet Miracle Paul vataura chokwadi here kana kuti zvavari kutaura futi manyepo, kuti chipo chaMwari chinotorwa, chipo chaMwari chinotsipikwa. Tatione this video. Good morning. I hope guys you are doing very well wherever you might be. Yesterday I promised to be here today, and I want to thank God for the opportunity that today I'm here. Now, yesterday I was addressing my pastors and prophets around Africa and the country on the issue concerning our ministry and what is going around us. And then today I'm going to address another issue here. Makadini kwa muri ikoko ndine chivimbo chekuti tiri kuda kutenda Mwari, uye ndichivimba kuti Mwari ari kukuchengetai muri vatano, ngava kumabasa dzimba, Mwari ngava kuitirewo zvakanaka, Mwari vakusunungurei. Nezuro ndakanga ndichitaura pano, ndichitaura nenyaya, I was addressing my pastors and my prophets. Ndichiti us in our ministries, we believe that the prophets around the country are God sent. Tinotenda kuti vanhu vakabva kuna Mwari uye vari kuita basa raMwari. Ese magungano zvavo amaprofita namafundisi tinotenda kuti vakabva muruoko rwaMwari. Ndichibva ndazotsanangura ndichiti kana kukanga kwaita zvimaofa zvinouya paupenyu zvikunzi yauzudai, ndichiti maprofita mungwarire namafundisi kuti musajoine zvinhu izvozvo, nekuti kune kunonzi kutsipikwa. Sanhasi ndinombotaura word rekuti kutsipikwa. Daniel chapter 10, Daniel wakambonga atsipikwa nemuchinda wePersia. Pana Daniel chapter 10.
akanga atsipikwa nemuchinda wePersia akatambudzika chaizvo. Saka chinonzi kutsipikwa, kutorerwa chinhu chawakambopiwa naMwari, chinototorwa chinhu chawakapiwa naMwari. Because angel Michael painosvika pana Daniel inosvika kutaura kuti mutumwa anosvika kutaura kuti ndanga ndakabatwa kwazouya mununuri Michael andinunura. Saka chipo chinogona kubatwa chinobva kuna Mwari. Kune dzimwe hama dzisingazive kuti chawakatopiwa naMwari chinogona kubatwa. Tibatsirane. Chipo chaDaniel chakambobatwa kukazotoda angel Michael kuti inunure. Nyaya iyi tinogona kuiona pana Daniel chapter 10. Saka ndichitaura ruvara rwokuti kutsipikwa harisi ruvara runonzi runoshandiswa kuzvimwe zvitendero. Muvatendi chaimo ruvara iri rurimo rwokuti kutsipikwa. Kutsipikwa kutorerwa chipo chavakambopiwa naMwari. Daniel waiva muprofita, ndechipo akanga achipiwa naMwari. Tine vamwe vasina kunyatsozoshokorodzao bhaibheri zvizere vanenge vane mubvunzo dzekuti ko chipo chaMwari chinotsipikwa sei. Daniel waiva muprofita wandinoda kubhilivha kuti namamwe maprofita atinofungidzira kuti maprofita havana kuwana grace kunyangwe neniwo sedzakanga dzina Prophet Daniel. Waiva muprofita asi chipo chaakapiwa naMwari chakambotsipikwa. Kutsipikwa, kutorerwa chinhu chawakapiwa naMwari. Zvinoitika izvozvo uye zvinowanikwa zvekare mumakereke nemukurarama kwedu, kuti kana uri munhu anofanirwa kuve muparidzi nenyasha dzake, unogona kuitirwa godo navamwe vachibva vakubatira potential yako muna Mwari. Zvinotoitika chaizvo izvozvo. Saka kubvunza mubvunzo, kune vamwe vanenge vachibvunza mubvunzo kuti chipo chaMwari chinotorwa here kumuprofita. Tinochida kuti tibatsirane. Tinodzokera kusoko raMwari kuna Daniel chapter 10. Ndopatinoona kuti Prophet Daniel was a prophet, not a small prophet. Vanga vari munhu muhombe, muprofita waMwari, asi chipo chawo chakatombotorwa uye chikambobatwa. Saka kutsipikwa, kutorerwa chipo zviriko zvekuti hope, uchirota hope unogona kubirwa hope dzako, ndokunonzi kutsipikwa ikoko. Saka kutsipikwa kune zvekuita nezvipo zvinobva kuna Mwari. Hatingati isusu munhu atsipikwa kana ati ndatorerwa chikwama kana ndabirwa chikwama, hakusi kutsipikwa. Wedhi rekuti kutsipikwa rinoshanda pazvipo zvinobva kuna Mwari, kana kuti pazvipo zvakaberekwa zvine munhu. Angave munhu achitamba bhora anogona kutsipikwa, angave munhu anoita zvekuimba anogona kutsipikwa, angave muparidzi anogona kutsipikwa, chero akave mutungamiriri anogona kutsipikwa. Saka kutsipikwa kubatwa potential yako mumweya inogona kubatwa potential iyoyo. Saka zvekuti kutsipikwa zviriko. Tibatsire kune dzimwe hama dzisina kunzwisisa ruvara rwokuti kutsipika uye vachibvunza kuti ko chipo chakabva kuna Mwari chinotsipikika here. Tiri kutaura Daniel the prophet from the book of Daniel chapter 10, patiri kuona kuti zvakazotorera Daniel kutambudzika. Saka munhu akatsipikwa anogona kuzotambudzika. Daniel fasted for 21 days kuti azokwanisa kuwana package yake yakanga yatsipikwa. Saka kana tichiyambirana kuti kutsipikwa kuriko, musangoenda pese pese kana kuti musangoinvitwa pese pese. Variko vanhu vamwe vanotoprofita, vamwe vanhu vanotoparidza kupfuura vaparidzi vatiri kuziva nhasi, vatisingatozive, vasingaende pamasocial media, asi nenyaya yekuti vakatsipikwa hatitovazivi. Saka kutsipikwa kunokonzera kuti uzongofa uri munhu womunhu zvake nechipo chako chakatorwa. Saka Daniel wakakasika kuzviziva kuti ndatsipikwa, ndokubva adzokera kuna Mwari. Saka munhu anokwanisa kutsipikwa uye anokwanisa kuzodzokera kuna Mwari achizorerwa zvipo zvake. Asi haisi nyore nokuti Daniel wakazofasta 21 days zvichida nezvaaifanirwawo kuzoita, asi nenyaya yekuti akanga atsipikwa. Saka ruvara rwokuti kutsipikwa
tine urombo nekuti tinoziva kuti kune vari kutipindura vatiri kuziva kuti tine hama dzedu dzatiri kutaura nadzo vanofungidzira kuti kutaura kwatiri kuita uku isena attack kwavari. Ava vanhu ava ndo same one wataiadresa nezuro tichiti kana kwaita mutambo nyaya ndaiadresa nezuro haisi nyaya yekuti maprofita havafanirwi kuenda kana kuti maprofita havafanirwi kuita testing. Haisiriyo nyaya ndaiadresa maprofita vari muchechi medu namafundisi vari muchechi medu nevatinoshandidzana navo kuti kukauya zvimaofa mukanzwa ndichikudanai kuti uyai mutaure kuti mubhegi mangu munei munangwarira. Ndo nyaya yekutanga iyoyo yandoda kunditaure. Kune kutsipikwa kwezvipo. Ukanzwa Herodha akuti muzouya nepano tichikuitai makorokoto mungwarire chaizvo. Saka ruvara rwekutsipika ruriko. Then tine murume anowanikwa pana Judges chapter 16, Samson. Murume uyu akanga ane simba rakapiwa naMwari. Wapiwa simba iroro, simba iri rakazotsipikwa akasara asina chinhu nenyaya yekuinvitwa. Saka nyaya yekuinvitwa iyoyoyo ndo yandaitaura kumafundisi vakanga vachiuya kuma inbox angu vachiti nai kana zvadai tinoita sei, kana zvadai tinoita sei, kana zvadai, ndichivataurira kuti kukaita offers dzakadaro isu samafundisi hatimboendi nekuti unoenda pakatogadzirwa, unoenda pakatotsipikwa. Ndogona kukisira chinhu mubhegi mangu ndokuti mubhegi mangu mune chiyungu, iwo utotaura chinhu changu ndobva ndatochidhisapisa because ndinokwanisa kuzviita inini pandiri panapa. Ndinogona kuti uya kuno undiudze kuti mubhegi mune yumu, ndotoisa chinhu mubhegi imomomo, iwo uchitaura kuti mubhegi mune chakati ndochidhisapisa. Wozobva ipapo iwo usatomboona kana chinhu zvamu chose ndatokutsipika. Saka kutsipikwa kuriko. Samsoni waiwe nesimba. Tabva pana Daniel chapter 10 takuenda pana Judges chapter 16 pane murume wakanga akapiwa simba kuna Mwari. Ndichiri kupindura mibvunzo yevanhu vanoti nai chipo chinobva kuna Mwari chinokwanisa kutsipikwa here ukasaziva zvekuita, nekuti Mwari akakupa chipo iwe unofanira kuzoziva zvekuita nechipo chacho chawapiwa naMwari. Unofanira kuzoziva zvekuita. Vamwe vanhu vatiri kusangana navo tichiti marombe muupenyu havasi marombe, kana tichivaseka tichiti havana chavainacho, vakatadza kuziva zvekuita namagifts avakanga vapiwa naMwari vakatsipikwa. Nhasi uno vari pakutambudzika nenyaya yekuti vakatsipikwa. Saka chinhu chinobva kuna Mwari chinotsipikwa, chinotokwanisa kubatwa uye chinokwanisa kutsipikwa. Simba chairo rawakapiwa naMwari rinokwanisa chaizvo kutovhiringidzwa neakaipa kana aine zvinangwa zvake. Samson akanga akapiwa simba raityisa uye raivhundutswa naMwari, ndokubva apiwa mirawo yaakapiwa naMwari. Iye nekuda kuzongoinvitwa tinozoona pana Judges chapter 16 kuti Samson vakarasa. Saka tinge tichiyambira vanhu vane zvipo zvekuprofita nevanhu vane zvipo zvekurota, vanonamata kumasangano akasiyana siyana, whether vari muministry yedu, whether vanonamata vari kupi, tichivayambira vanhu ivavo kuti munangwara kana pakazoita zviitiko zvekuti zvanzi zvichiti. So ndo nyaya yandauya kuzotaura yeruvara rwekutsipikwa chinobva kuna Mwari, chawakapiwa naMwari chaicho chipo chako chawakapiwa naMwari, whether chipo chekuprofita, whether chipo chekutamba bhora, whether chipo chekuimba, whether chipo cheutungamiriri, chipo ichocho chinokwanisa kubatwa ugosara usina. Tine vamwe vanhu vanoita sekunge vanonetseka kunzwisisa ruvara rwakadaro. Saka tanga tati tibatsirane and then tozouya kuhurukuro yatiri kunzwa nekutsanangurirwa. Hurukuro yekuti vamwe vanoti nhai mufundisi, tinoona makanga muchitaura nyaya yaJesu, asi zvekare pane nyaya iri pana Kings, pana 1 Kings chapter 18 yemuprofita ainzi Elijah. Munoionawo sei nyaya iyi mufundisi, kuti Elijah vakadana maprofita, right? Nyaya iyi mudikani yakanaka, nyaya ya Elijah yauri kutaura, ende ini ndinoigamuchira chaizvo nyaya iyoyi, right? For me ndisingamirire vamwe vanhu maprofita kana mafundisi kana ani,
pane nyaya ya Elijah pana 1 Kings chapter 18. Todi titarise nyaya iyoyi semamiriro ayakaita, tisina kuitarisa zvine ruvara runodzikisira vamwe vanhu kana vamwe vatendi. Right. Tiri kuti isusu tiri kutaura ini ndati inini ndoda kuti maprofita vauye. Right. Number 1, Elijah ana kuti ndoda kuti tiite mumba mangu pana 1 Kings. Anditika sei inini pandiri panapa pakaita neutral venue ngatiti National Sports Stadium. Anditika iwe wati uri muprofita unoda kuti uonewo maprofita, tinosangana pa National Sports Stadium. Nditika tosangana pa National Sports Stadium kwete kumba kwako, tinosangana pa National Sports Stadium topedzerana ka tichiratidza nyika kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndewako here kana kuti ndewangu. Anditika saka pandaitaura kumaprofita ndichiti musauya ndakuinvite kuti chingwa ichi tinoita neutral venue. Elijah panapa watiri kutaura nezvakakaita neutral venue. And Elijah hana kuti ndura kuti maprofita tiite zvakati kana kuti tiise moto pano, tiise huni apa vaite moto. Akati tinoda mombe 2 kuti nayewo akazvisa. Wapaona nayewo iye akazviinvolve, hazvina kudzikisira. Akati chino chatakuita panapa ichi chinofanirwa kuzoburitsa kuti Mwari anofanirwa kunamatwa ndeupi. Wapaona isu tiri kuramba vanhu vanoti ndauya nebhegi rangu vamwe vese imimi hamusi maprofita saka ndoda kuti mutaure kuti mbhegi mangu munei. Tura kuti pauye vanhu vamwewo zvavo vari independent vanouya nebhegi apa, iwe newo uripo totaura kuti iwe chitanga kutora kuti mbhegi munei. Handitika kana zvichibviswa zvinhu zviri mubhegi zvoiswa apo, handitika touyawo isusu totaura kuti mbhegi munei. Handitika ndo challenge iyoyo izvo zvekuti ini ndinoya ndoti mbhegi mangu taurai kuti munei. Unenge wakudzikisira vamwe vanhu. Elijah hana kudara, akati isai mombe 2, let us. Ndo zvakataura Elijah, akati let us. Handitika right. Apa kana maisa huni kana maisa indobatidzawo moto ndochedza Mwari wangu. Saka ndo iyoyo muri inonditevera kana vanonditevera ndo kana takuda kuratidza Mwari wedu atinonamata, hatiende kunoratidza Mwari wedu zvineka kudzikisirana. Unongotaura kana uchida kunzwa kana uchida kuona kuti Mwari ari kunamatwa nevamwe ari sei, unongoenda pamberi pavanhu unotaura kuti hama dzangu ku National Sports Stadium tamboikumbirawo kuti tiratidzane Mwari ari kunamatwa. Ndiri kufungidzira kuti Mwari wangu wandiri kunamata inini anenge muhombe kupfuura wenyu. Zvatichaita kana tasvika ku National Sports Stadium isiri nguva yekuti kana kuti kunaya. Inchatanga ndadaidza Mwari wangu mvura yonaya yomira. Uyo ari kufungidzira kuti Mwari wake, handitika anozviita wodaidzawo Mwari wake vanhu wonayiwa womisa mvura. Ndo zvandaitaura kuti zvinoda kuti zviitike. Saka ndikauya nebhegi rangu ndichiti mbhegi mangu hama dzangu da kuti vanhu vauye vazotaura kuti mbhegi mangu mune munhu ndiri kudzikisira zvimwe zvitendero. Handitika neniwo wacho ndinofanira kuzvisa kutiwo mbhegi umu tikakuudzayo kutaurawo kuti mbhegi umu like now izvozvi. Handitika ini ndine 1.5 million. Kana iwo uchizvigona uyautaura kuti mbhegi munei. Ndakataura kuti simba raMwari harishandiswe for gambling. Kana iwe Mwari wako uchimushandisa for gambling ndokuisira bhegi apa, wotaura kuti mbhegi munei ndokupa 1.5 million woenda nayo. Simba raMwari harishandiswe for gambling. Ndo chandairamba nezuva. We don't use God's power for gambling. Handitika kana tichida kutora kutesta newewo wacho unofanira kunge uripo tichikutesta. Handitika saka inini like for me here. Handitika ndakati I'm open. Ukada kunzwa Mwari wangu anoshanda sei. Ini handisi munhu wekuti unoda kundiinvita. Ini ndiri munhu wekuti unongondiroera phone kuti ndoda kuti imba yangu imbotakurwa marata. Ndotokuitira nditori pandiri panapa. Handina mangwana. Nda mangwana. Ndakasiyana nevaya vanoenda vachinotenga majournalist vachinodi. We know, we understand you. Understand you. It has been your custom. Nditika uonda kuramba uri wega sei muchechi. Hama yangu rega ndikutaurire. Ichasvika nguva yaunoombererwawo vanhu vogara pasi
vachiomberera mumwe ndo kunamata. Haukwanise kupersonalize heaven. Mafundisi ese nevanhu vese vari munyika munomu vari kunamata. Nditika? Saka we don't personalize heaven. Hatimuziva achaenda kudenga neasingaende kudenga, hatimuzivi. Wewe kana uchinamata uri koko, namatawo Mwari wako nezvaunotenda. Usadzikisira vamwe vanhu vari kunamata Mwari wavo. Nditika? Vanhu ndevamwari. Nditika? Wewe ukabvone vanhuko vakasvika vakanamatawo vakagara mazuva maviri wakaona vachazifarira vanongoendawo. Kune vamwe vanhu vasiri kunzwa ndiri kutaurei panapa. Ndine urombo nekuti vamwe vanhu vari kungokachikira vasiri kunzwa ndiri kutaurei. But kwandiri kutaura masoko aya vari kumaziva kuti ndiri kurevei. Tine vanhu vanotitevera all along. Da kuita false accusation, we know you, but there are vanhu vakadzi vasikana, you pay all those people. Wewe unda kuramba uri smart. Every church you want to fight every church. Kuonaka kune mazungairwa vanhu vanenge vakaiswa mumabhodhoro vaya. Nditika? Vanenge kuti zvese we know kuti patiri panapa pandiri panapa handisi munhu anobhadhara kana anyone kuti enda unokomenda zvakati, but we know you have a lot of people who are on your payroll vanoti wakaona any post ya prophet nengi vanokomenda negative. We know those people, they are being paid behind. Iva neumwari kana uchiziva kuti une chekuita neministry yedu kana kuda kuti rwisa unenge uri kutambira kusiriko. Iva neumwari. Unamate ikoko hautuoni tichiuya ikoko. Siyana nesu shamwari. Siyana nesu. Nditika? Vanhu ndevamwari kana vakauyawo kwatiri mazuva acho vachinzi vari kuuyawo kwatiri ndizvozvo. Wewe vanhu pawaiwa kwauri hatina kumbobva takataura kuti kwakaipa. Tine vanhu vataiziva shamwari vakatengeserwa zvidhina vachinzi zviri anointed. Kona hatina kumboenda tichiparidza kuti Zimbabwe achidhina achisa anointed. Wewe ukandoona ndakutotengesa oil shamwari. Siyana neni. Nditika? Siyana neni. Tine vanhu vataiziva kutengesa zvidhina vatina kutombobva takaenda kuno. Tine ngari kutengesa chidhina ari kuti ari anointed, vanhu vakatengeswa zvakawanda wanda. Siyana nesu. Let us respect machurches ese. Hakuna chinoitika manje hama dzangu kune vaya vasiri kuziva zvandiri kutaura. Tine vanhu vanoita shanje vakaona nguva yeumwe munhu yasvika vanotanga kutaura zvinhu zvisina basa vaida kutanga kudini. We know nezvipopi zvavo. We know those people. They have been all over us trying to do this. Kana wine influence. Nditika? Shandisa your influence to the benefit of people, not to us. Nditika? Inini ukada kuita challenge neni chinoda kunana Rufaro Stadium, National Sports Stadium, indokusiya usina izwi. Indotola nguva yangu kutora izwi chete. Ndoba ndatorwa pasi. Ndozodzoka ndichikupa izwi rako ka1. Nditika after kana 30 days. Kona. Ndo ma challenges atinoda iwa. Atidi ma challenges mamwe aya yekuti uonda kuchitango uri super. Kuna prophet ari super. Kuna prophet ari super. Wese wamunoona chero ukaona ma prophet wakagara pa vane vanhu vawo 2 or 3 atori super pa vanhu vake iva wavo. Nditika? Hakuna unonzi ndiye I respect. There are prophets that I respect in Zimbabwe because vanoita zvinhu zvavo vachingoitawo zvavari kuita. Not iwe kuda kuramba uri wega nyika ino. Uramba uri wega titi vatakutaurira. Whether you watenga journalist, whether watengani, whether wagadzira zvimagroup, whether wagadzira mafake accounts, Mwari hauzomurwisa uchimukunda. Whether vanhu ukatuma unoenda munokomenda zvichiti vachibva mumagroup kwako, I know you are on me. Kona zvinyanya zvokuti what is happening mustory I know. Uchibva panapa mangwana wakuti hamuchaona chaita Mwari wangu. Hapana chamwari nini, kana nguva yekufa kwa Mwari wangu yakwana ndichangofa. Iwe pauri kana nguva yakwana uchangofa. Nditika? Saka let us respect ma ministries ese ari munyika muno nevari kutongwa wese. Ukanzwa ndiri kunzwa masimba kana ndine masimba chaizvo ezvemweya izvo zvizvi. Right, ita challenge yako uchizvi involve iwe wacho. Ita neniwo wacho. Ndichada kuti pauye munhu hapa. Ndotanga ndataura zviri muhomwe make munhu iye. Kwete kuti ndoya nebackground ndoti imi mitaura iko iwe wazvisiya sei. Newo wacho toda kukutesta. Newo wacho want to test you. Saka muri inonditewera. That's our point on this. Anditika? When we feel like atisi vanhu vanoda kutaura zvinhu zvevanhu. For years we have been seeing this trend coming on our way. No.
I don't want an inch of your congregation. No. Do what you want to do, they're supposed to do. I respected a lot of prophets here. Never to know ziwa newo wakatokudzidzisa chiprofita tinowaziva. Wewe ukanga chiprofita chikanga chaenda chakutiza taura chokwadi kuti hama dzangu pana paina anchagona kuprofita chiprofita chakanditiza. Kuna kuzoro famba wakutora kuti muziwa zakatsinge chizoti zvechiprofita izvi hama zangu zvinotiza ukazvitadzira. Chipo cha Mwari chinoenda. Sara usisina usara wa gaba. Ungofanana negaba rebhinzi unojwa bhinzi kapera ngwendere rengera kuita too much noise. Kana iri nguva yevamwe siyana na vamwe. Well, vese maprofita vari muZimbabwe maprofita aMwari. Kwete kuti wewe unoenda ukuita kutaura nguru wega wemuprofita akaona Mwari achidzika achitaura kuti wewe uri muprofita ndiani. Maitiro wakangoita wewe kuti uri muprofita ndo maitiro akuita vanhu vese. Nditika. Saka that's us. Leave our ministry alone. We know kuseruko uchati hamchaona Mwari wangu zvaachaita iwe uchida kutenga vanhu uchida kuti setera ukasetera inini uchenjeri mukadzi wako anofane kenza ina handiseterwe zvokudaro tinokuziva but watambira kusiriko indine mapounds emweya handina wandinozvidza asi ukandizvidza ndinokuratidza kuti ndini ani. Ungofamba uchita iwe ndio wabva kuna Mwari manje ta mushe iwe. Ndio wabva kuna Mwari iwe akakona kubva kuna Mwari ndiani. Paridza uri koko ita zva uri koko kwaona ari kutamba ngoma yake siyana naye. Kutamba ngoma yake. Why you concerned nemunhu kutamba ngoma yake? Siyana naye. Takutaura kuti takambosiya vanhu vachitengesera vanhu zvidhina vachidzira anointed. Vanhu vachi matumbo aya warasa weight takambozisiya izvo hatina kutaura nezvazvo. Ndo akuda kuti unotaurira vamwe vanhu manje panyika panapa taorder yogara pasi sit down wazwisisa taorder gare pasi tiri kuziva matricks yako yekuti kubva nhasi muteerei uchida kuzoti manyuzipepa muteerei muchimunya tokuziva but iwe takutaura chokwadi kudza chokwadi chitirwisa kubva kudhara iwe kuziva usafunga kuti hatisi kuziva izvezvi maghost accounts zvako zvese nevanhu vanobhadhara tokuziva vanhu vese inini shamwari handina kutiza nevanhu chechi ndakatanga chechi nchiparidza one by ndokunonzi kuparidza kuti zvokunyepera vanhu izvi ukatiza nevanhu unenge waparidzira chii manje kanotora vanhu kune chechi yotiza nawo muparidzi andanga kuparidza munhu one nditika saka ita order wherever you are ta order pandiri panapa ndo panditori nditi hama dzangu Mwari vakuitirei zvakanaka muswere mushe nyasha nengoni nerugare zvive nemi hatizorega kutaura kuvanhu vanopinda munzira yedu nekuti hatipinde munzira dzavanhu gara uri kwako nditika hakuna muprofita asina kuita one on one kuna nditi hakuna kuti waita one on one watengesa anointing oil waguta wawaka chimba chako kwakatuko wakutanga kutora kuti hapana one on one hapana oil wakambotengesa zvidhina amanaka tite mushi sarwadziwe nekudya kwamwe vanhu vese vari kutoda kudya semadyiro wakaita iyaya ngatingokutipa mufesi wangu. Goodbye Zimbabwe.